ramwari noditira zvakanaka. Jesu noti munhu ararame nechingwapedza asine shoko rinobva mumuromo waJehovha. So we live by his word. Tata ndiverenge Matthew chapter 13. Matthew chapter 13. Matthew 13. Matthew 13 verse 24. He put another parable saying, the kingdom of heaven is like unto a man who sowed good seed in his field. But while men slept, his enemy came, sowed tares among the wheat, and went away. But when the blade was sprung up and brought forth fruit, there appeared tares also. So the servant of the household came to him and said to him, why did you not sow see good seed in the field? Hence there are tares in it. He said to them, an enemy has done this. The servant said to him, will then we go and gather them up? But he said, no, lest you may gather the tares, you uproot also the wheat. Let both grow together until harvest. In the time of harvest, I'll say to reapers, go and gather the tares, bind them into bundles to burn them, but gather the wheat into my barns. Father, we thank you for your word. Speak to us tonight for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray, amen. Yandeverenga pano mienzaniso iparable. Vanzi mukushi akanokusha mbeu yakanaka. Wakaipa ndokubva auya usiku akadyara I'll choose this word maweeds mumunda wheat. This kind of enemy haana kuuya kuzobvisa wheat yakadyarwa, but akauya kuzointroduce chinhu chakafanana newheat to bring up confusion. We are living in a time yekuti dzidziso hadzisi shoma dzakatowanda, information yakawanda, but to know the right one now zvinogona kunetsa. Why? Nekuda kwekuti chinhu chinongonzi fake chine masimilarities akafanana neoriginal. So the fake kingdom gospel is also a gospel, but kuti munhu agone kuziva kuti zvazvisi izvi ndizvo ndokunge munhu number 1 ava mature akura, number 2 awanirwa nyasha naMwari by grace to descend or to see kuti izvi ndizvo izvazvisi. So to know fake, you must also know the original. So munhu asingazive original money haagone kuziva the fake. Saka muchiona government painointroduce mari nyowani inotanga yapa information kuvanhu isati yavapa mari yacho, yovapa mafeatures anenge ari pamari yacho for the sake yekuti ukava neinformation iyoyo panouya fake you can tell. But handinoziva fake inombosekwinata musystem until somebody azoibatawo neimwe nguva zvichida iwo wakatomboipiwa ukatonotenga, vanotengesa vakatonohodha nayo, anonobatwa nayo kazhinji handiye akavamba nayo, but inoafekta iye. Aenda kunohodha anonzi hauchahodha mari yako haiite, but iye akatoichinjwawo somewhere. So disadvantage yeignorance, lack of knowledge, the devil haanetsaka kuparidzira zvisirizvo, anonetsa iwe wakatenda zvisirizvo, which is the unfortunate part. Vanhu vamirira Mwari, vamirira muranda waMwari Mozisi aenda mugomo. Bhaibheri rangu rinoti vanhu vakanonokerwa. Aroni ndokubva agadzira chimombe chimuru chaiva chegoridhe, a golden calf. Vanhu vakatanga kunamata Mwari asiri iye, but vachitonamata. So yekunamata haisi subject diki, nekuda kwekuti zvinonamatwa munamatiro zvinhu zvakawandisa, ende pamwe pacho unotoona sekunge uri kunamata Mwari chaiye, yet hakuna information pamusoro paMwari wacho chaiye. Vanhu dzimwe nguva vakaintroducerwa type yaMwari wekuti unofanira kutanga waita right kuti uye kuzomunamata. Gamba original Mwari wacho chaiye anotoda vasiri right kuti avanatse vamunamate. Saka uchiona nanhasi kune vanhu vane kutaura kunenge kwakanaka, kunenge kwakarongeka, kunenge kune respect, but kwakalodha ignorance. Kutaura kwekuti kudii, ina handidi kunyengedza Mwari, kana ndaita mushe ndoga ndichaenda kuchechi, handidi zvekunyengedza Mwari, ndinoziva unhu hwangu. Statement iroro rakalodha ignorance than humility. Why? Mwari haasi kutsvaga vakanaka, ari kutsvaga vanomuda kuti avanatse. So neimwe nguva takapresenterwa a wrong God, akamirira kuti usiye kuba kuti uzonamata,
gamba the original one unotouya kuzomunamata kuti akupe simba rekusiya. Ukatoona uchigona kusiya zvakaipa usinganamate hauna nidhi yekunamata nokuti tinotonamata kuti atigonesi kana wakugona wega watoumwe Mwari. Because iye chaiye wakada nyika nekudaro aona kutadza nekukanganisa kwevanhu akaunza solution anova Kristu. So if you can do it outside Jesus, there is no need for you to come to church. Why? Because hauna chekukuparidzira uri shasha pachako. But Bible rangu rinoti you made righteous kutende kururama kwemunhu anenge mamvemvi pamberi paJehovha. Self-righteousness is like filthy rags unto the Lord. So munhu akasapiwa the original anosetla for the wrong one. Vakadyarwa wheat kuna akadyara futi matezi kana kuti mawheat. Chimwe chisati chava nemichero ifamily one wheat nemaweeds kuagriculture inonzi grass family. Kumhuka zvakafana nekuti cats neshumba yese icat family. Zviripa cats ukazvitarisa pashumba zviripo. Saka munhu asingazive shumba akangodescribirwa zvakaita shumba anogona kuti akaona cats otofungidzira kuti ndo shumba yacho. So original information pamusoro paMwari inouya nekushumirwa. Danger yaapo, the devil has got his own preachers as well. Saka uchiona kuti Mwari vaiburukira mugarden votaura naAdhamu neimwe nguva Mwari vasati vataura nyoka yakabvuta maiki ikashumirawo. So ushumiri hwawana kana mugarden reIden makaita 2 preachers in this generation zvakatowanda. And uchaona kuti refed rine zvinokuentiza zvinokudhonza. Imagine Mwari vati kuna Adhamu usadye muti uyu. Sine pastor sine kubvuta maiki woti ndakudzvanyirirwa so idyai. Mwari wacho anototya kuti mukadya mungafanane naye uye meso enyu anovhurika. Kuona kuti pastor snake vane rinenge rinosunungura so mweya welimitation unobviswa kunze akona kudzvanyirirwa rova zvese. Iye achitoziva kuti uchingopedza kudya inofa yakarodha tinosangana panze. So munhu akadzingwa mugarden aguta. So kuguta isi guarantee yekuti chinhu chiri right. Roba ndakadiscover kuti sometimes the devil use poverty or challenges to attack you. Pamwe pacho anoyuza rugare to attack you. Kumakuva uko hasi wese akafa nekuti zvakaoma. Vamwe vakafa nekunakirwa zvichinaka. Joy chaiyo ukashaya mind yakarongeka inouraya. Chaunonamatira kuti dai Mwari vandipa chinoita dzimwe nguva asakupe vanokuda. Hauna the ability to manage what you are crying for. Vabereki vari pano tine vana kumba. Zera remwana rinokulimita zvaunoda kumuitira. Kwete rudo nemwana wako. Mwana wako unomuda zvakanaka zvakakwana. But nekuda kwezera uyo akachema kuti daddy do something for me. Handimutengere mota. Handimupe 1,000. Handimupe $20 zerai. Even ndine 100 uyo handimupe 20. Why? Chiri kundilimita izera kwete rudo. So Mwari ane rudo nesu tese. Zera rako, maturity yako determines what comes your way. Hazvina kuti Mwari ari kuitira vanhu zvihombe anotadza kukuitirawo pamwe pacho zvinokukuvadza. Saka waiona kuti kumahumbwe vamwe taisvikana baba tinobvira tabereka. Yanga isiri attack, yanga isiri spirit yebarrenness. Hakuna mwana anoita mwana. Mwana anoda kuchengetwa nemunhu akura. So pamwe pacho nature naturally unogona kushayiwa zvinhu zvaunofungidzira kuti asi Mwari wakandivenga vanondinyimire vanokuda ndine mwana kumba kumfana anonzi divine. Patinodya nefish ndinomeka sure kuti haipiwe nokuti ndomuda. Kwene ndakamumaka madiro andomuita ndekuti fish abate. Angatorwa nemukaka fish dziripo kana kuti ndingatozoita make sure control yekuti ndinotanga tabvisa minzwa ndo verify ndozomupa. Saka dzimwe nguva blessing yako Mwari ari kumboibvisa minzwa.
ungabayiwe nerugare. Why nokuti izvi zvineka kushaina kawinako but ausati wane zvinhu zvishinu. Zvoda kuti une potential yekuchinyira vanhu yakakura kana uchigona kudada nezvishoma zvawinazve. Bible rangu rinoti akavimbisika muzvishoma Mwari unomutrusta nezvizhinji. So sometimes trust yaMwari to give you something ine chekuita nematurity more than need. Ausiko kune nyare ganzo kuna Matthew. So wakaipa akauya akadyara maweeds among the wheat. Zvisati zvane michero zvakafanana. Saka vakaenda vakati Ishe hamuna kudyara here wheat ma good seed sei kwane maweeds zvikanzi zvaitwa nemuvengi. Vanhu pavanga vakarara during the night when people were asleep an enemy did it. Zvoreva kuti kurara kunorehwa neshoko raMwari in time of ignorance. Bible rova rati kuchema kungauya usiku asi mufaro unouya mangwanani. Uri kunzi usiku inguva yekusaziva. Munhu asingazive anogona kurwa nechaanoda chichirwisa. For example, Jacob paanoti kumutumwa handikusiyei chikamatiro opafadza. Ukatarisa rinobva rati usiku hwese airwa nemutumwa. Zuva rabuda ndopaanoti handikusiyei chikamatiro opafadza. Saka wairwirei nezvinokomborera. It was during the night. Chese chakakunakira kana usati wakura unochirwisa unorwa nacho. Mwari vatuma Moses kuburitsa vanhu muEgypt. Moses asati aburitsa vanhu, vanhu ndo vakaburitsa Mose wacho. Akatombotiza hama dzake anti tinokutengesa kuna Faro. So delay yevana vaIsraeri muEgypt ine chekuita nekusaaccepta chaunzwa naMwari. Kazhinji kuita kwaMwari kunodai. I'll give you this statement. Hamutara last week mana mndakati kunzvimbo 1 icharwadza vanhu nekubohwa vanhu kudenga. Baba kudenga kune nyaya. Why? Because uchanosangana nemunhu akakuvhara nokuti Mwari vakamuregerera. Ameno tichaitambira sei? Imagine kana Jesu akati kune imwe mbavha paCalvary ndichange ndiinewo kuparadhiso ko vakabirwa haufa. Kana tsotsi ratungamira ko vakasara vabirwa vacho vakasanamata vakabirwa kudaro vanonyura. Mbavha inopinda akabirwa achisara nekuda kuti varambogamuchira vhangeri. So enemy yakauya ikadyara maweeds. Our spirit here competition. Like the days we are. Danger atana our shumiri is to win members more than to win souls. Why? Because we preach Christ to win souls. We teach and speak whatever we want to bring people to our church. Unozandikamira pano ndikati Jesu akanaka. Unogona unonamata uchinamata kuchechi kwauri. Pandikatara kuipa kwechechi yenyu unoibuda kwete kuti unosiya zvakaipa unoibuda wozoipira kwedu. Ndakuudza kuti yenyu haisi right. Handakukuudza kuti Jesu akanaka. So a lot of pastors, a lot of preachers vakawina members. Very few are winning souls. Because to win soul you preach Jesus. To win members will not discredit another pastor. Ukangona wesa kuti pastor ningakaipa ari kuda vanhu kwete kuti ari kuda Mwari. Why? Because kuipa kwangu harisi vhangeri zviziviso. Takatumwa kwete kuzopa zviziviso pakuzotaura kunaka kwaKristu kuti vanhu vaponeswe. Ukaudzwa kuti ndini ndinowa mukadzi hazvichinje life yako zvinongosekesa. Unotobva pano uchitotibhatisana wakadhakwa kubatidza kwese ndukiwa. Ukanzwa kuti ndinoba unototi saka itsotsi munhuwe. But kuti zvichinje iwewe hazvidaro. Saka unenge wakuenda kune wacho ataura kuti ndiri tsotsi. Why? Because atanga kutaura usati wakumuziva, usati waverify both sides, he are correct. I always tell people munhu ari kuda kune imwe church achienda kune imwe chaasingachinje ibhaibheri raishandisa kwaaipinda. Kuda kuti autobuda pachena kuti harinyepe bhandine nharo saka unonzwira kuseri. Bozi kana riri renhema unochinja unotsvaga nyowani. Bazvinoita kuti urambe kudzidzisa machechi vamutakura 100 wakabva naro kuangirike isaini yekuti ndione nharo. So kune muvengi akauya akadyara maweeds among the wheat. So ndokubva kwamhanya vanhu kune muridzi wemunda zvikanzi hamuna here kudyara mbeu yakanaka.
munotitendera retonodzura ndokubva ati kwete. Kumusha kwedu kutomboshawa kunoitwa zvinonzi anonzi maricho, vanhu vachitobhadharwa. Iyi scripture yandichallenge. Kune vanhu vaida tonoita maricho mahara. Muridzi wemunda ndokubva ati musaende, as if ari kusapota maweeds. Imagine paanoti let both grow together, iwe uine shungu yekusakura. Sei Jesu asiri kubatikana kuti maweeds awanda kumunda komana vanoda kusakura aripo endai. Zvanzayo aregai zvikurirani nokuti mukaenda munoita uproot the wheat as well. Nekuda kwekuti zvinhu zvakafanana. Asi tichanamata kuna Baba vachatitumira vacheki. Ndakanipatsana ngure papa. Tine vanhu vari designed to do things in the kingdom. Vane grace in that area. Danger yaapo ndeyekuti tine vanhu vanoziva zvese. Jesu paari kuti musaende tichanamata kuna Baba kuti vazotitumira vanhu the reapers. Kureva kuti hakusi kudiwa chero munhu ane shungu, kurudiwa ari wired, ari designed to handle the challenge. So Jonah, when you have a kingdom mindset, haudzivise munhu kuenda kuchechi kurikumitira zvakanaka. Nekuda kwekuti Mwari haana kutidanira munhu wese like nini. Ukasaya kuchechi kuenda munotowaridzikana. Kana wasoro nibvunza ndichobva vana kuti mabata muri kubva ndakana basa nazvo. Why? Because vakadanwa kuti vave pasi pangu vadzidza kubva kwandiri, Mwari unovaunza. Handina kuuya kuzochetera vanhu ndavazoparidza Kristu. Iye ndiye anokuconvince where to go. Ye membership, ye old school gospel, but ye my souls is the greatest. So pane vari kuda kuenda mumunda kundodzura. Jesu ndokubva ati musaende. In other words, ari kutowashora to this level yekuti maweeds ari nani panemi. Let both grow together. It's like an insult. Kuti tsano maweeds atori better kukaenda type yenyu. Why? Because mukaenda you will cause more damage than kusiya zvakadaro. Tine vanhu vanoda kuita zvinhu zvavasina kudanirwa naMwari kuita. Vanhu vanoita nekuda kweshungu. Do you know what is gospel? Is preaching the way yakaunzwa naMwari to save humankind. Which means hell is not gospel. Iwarning. Mchanocha, murikuita zvakaipa. Vanhu vakauya because yefear, yemoto. Havana kuuya because of the love of God yakaitwa paCalvary. Saka uchiona kuti vhangeri rano rekuti mukadzi uye kuareka riri in two phase. Warning yekutanga kuchauya flood. But kuti dzipinde padoo kwaiva nemutemo dzadzipinde dziri tutu, which is love. The ark is a shadow picture of Jesus. Hatiuye kuna Mwari nokuti tinotya gehena. Tinouya kuna Mwari nokuti akanaka. Wakatipa mwanakomana wake akatifira. So love iyoyo must win people, not fear. Mchanocha zvamuri kuita izvi, mchanocha yekutsva iparidzwe nokuti pakatouya a better way kuti vachiregera kutsva kwacho. Gehena harisi gospel. Zviziviso iwarning. Gospel inzira yakaunzwa naMwari kuti munhu asaenda ikoko. You know what? Hell was not meant for people. Gehena rakagadzirirwa Satani, harina kugadzirirwa vanhu. Ukatoona watoenda ikoko naSatani wacho anoshokwa kuti enda uchida zvinhu zvevamwe. Why? Because chakagadzirirwa vanhu is salvation. The devil haana salvation, ane hell. So mumunda maita zvisizvo, but muridzi wemunda ari kuti imi mukaenda you also uproot the wheat. Unoziva kuti munhu akagamuchira Jesu ava mwana waMwari akaita zvaanoita, haumutrite semunhu asinganamate, unomutrita semunhu anonamata ari kurasika. Wafanana nemunhu anetsana nemudzimai wake. Kunetsana hakusi kurambana. Kana manetsana hauwapfimbeke chitumu madhamu. Kuti mapedza kunatsa nobva Jesu unonzani kuenda kufarira. Sano makadiwa kudhara. Kushupana chete munotodanana. So ndo iriko kana munhu muna Kristu. Atengwa neropa raKristu akunamata Mwari. Kana akaita zvaanoita haatendeuki asi kuti anouya kuna Mwari wodemba. Mwari wamuregerera zvivi zvake. Saka Bhaibheri riri pamunonamata
munoti baba vedu vari kudenga mosvika panozonzi tiregerere zvatokutadzirai. Kurati vana vacho vanotadza. Baba vedu vari kudenga ndibaba, Yesu uri mwana. Kosei wakuti tiregerere zvatokutadzirai. Kurati even utori mwana une zvaunokanganisa. But haudzoka uchiti handisi mwana nokuti ndatadza. Unodzoka uchiti baba vedu mozondiregererawo. Which means how lose sonship. Ukama hwako naMwari hauperi nokuti watadza. Wakaipa ndo zvasikade kuti vanhu vanzwe. Saka uchiona izvo zvaanokuzevezera kuti Mwari akude, wozi wakaita zvakati. Chese chawakaita chakaenderwa paCalvary. Ndakati ndo imwe challenge dambudziko rakaurayisa Judas. Judas haana kuurayiswa nechikutadza. Judas akaurayiswa netype yechechi yaipinda. Bible rinoti akadzoka kuchechi nemari, akakanda mari mutemberi, akati ndatengesa munhu asina mhaka. Chechi haina kumuti aiwa, don't worry, yakati ameno ako ndokubva aenda kunoita suicide. Chinzwa Jesu ari panchinjikwa anoti baba varegererei, including Judas. Jesu haana kuti baba varegererei, but Judas akazowanza aiwa package yeforgiveness yainclude vari kumurorerera, vari kupfira mate neamutengesa. And hakuna one of the disciples akamhanya kunotsvaga Judas kuti ari kupi. Church yakatambira mari yaJudas ikanotenga makuva aivigirwa the foreigners kwanzi aukedhama. Mari yaJudas yakashanda, Judas akazviuraya mari yashanda. Warira type yechechi inoda mari yako uchifira mahara. Nokuti hazvina kutanga nhasi zvirimo. Mari yaJudas yakaenda pamaprojects, iye akaenda padanda. Havana kena zvoida mari yake. Type yechechi yaJudas haina revelation pamusoro paKristu. Dai yaiziva yaimuti shamari yeyo watadza gara apa, nokuti akauya kuzofira munhu wese including iwewe. Zvino kuti munhu atiri kurarama nhasi ane mukana wokuponeswa even iwo usingada. Iye kuti makarasika hamuna chamunoziva kudii iera. Kana Mwari vakupa zvokwadi vamwe vakarasika vabatsire usavatuke. Why? Because as long as they are still alive, they can be saved. Munhu ari kufema izvezvi, no matter wakaitei, God can still save you ukagamuchira vhangeri rake. But kune ushumiri hwekuti unotobva pano uziva kuti kudenga kwacho handichapinda. Mataurira ita pastor wesi nechechi andopinda, nokuti kuna vanhu vanofungidzira kuti kune chechi ina Mwari. Hazviko. Bible rangu rinoti miviri yedu itemberi yaJehovha. Kwete chechi yedu, miviri yedu. Kurati kuva neukama naMwari mukingdom, it's a personal thing, not a group thing. Hakuna chechi ina Mwari. Kune vanhu vana Mwari vari muchechi. Ende imomo munenge mune vamwe vasina futi. Vari imomo. Kwanza mwana buda yeni, haisiwe buda yenyu, wauya kwedu. Kuwina mamemba hakunetse, hakutomboda mweya mutsvene, kunongoda research. Pastor wawo itsotsi, chechi yawo inoita zvakati, saka ibva ikoko. Kwese kwaunoti kuri right, inyaya yekuti haupinda ikoko. Kana usiri mune zvimwe zvinhu, une maonero ari different kusvika wamazviri. I'll give an example. I've got a young brother, he's late now. Mazuva aidawo kutoroora. Akandinetsa nenyaya yechikwereti. Plus ndikwereti sei, uda kusamadhamba kuti ndikwereti sei, mari yangu iri kushota. Ndikati muringina usatedzera akoma takamhanya, take your time. Zvinhu izvi zvine nyaya. Tikanzi aiwa uda kungosipakwa mega, unenge uchiona sipaka. Kana usiri mazviri, unotonzwa kuti akomana ndatombopindawo. Gamba ukazobvunza varimo, vari kushaya matiziro. Why? Nokuti hausi mazviri. Akamhanya akawana mari yake akanotora munhu wake. After 3 months, akadzoka back to me. Achiri ndomusiyo. Uda kutiza munhu wakatizisa. He's now in it. So warning, hakuna church not right. Kuna Mwari ari right. Anorarama mauri uri muchechi. Usati wanzwa nyaya ikoko uri right.
Shikawai koko. Ndopa wachona ndikunopinda vanhu. Kune nyaya. So na uombe manje. Kuchaka Mwari sedunga Mungu. Wakaipaka uya usiku akatyara mawidzi. Ndokubva aenda. Chari kutyara confusion. Mawidzi newiti zvakafanana. Grass family agriculture. Kudati kana chimwe chisati chane mhodzi. Hapana mutsauko. Chiri kudiwa neenemy. Confusion yekuti kupinde vanhu mumunda. Nokuti muridzi wemunda paakati regai zvikurirane. Ndo yanga itori solution. Nokuti enemy chayaida. Ndechekuti vakangoona mawidzi vachauya. Kana vauya vachabata futi newidzi. So tona in this generation, in this time, challenge yatinayo haisiye kushayikwa kweshoko. Mashoko achawandisa. Uyabuda ati uyari wrong, apinda uyari wrong, uyasiwe ndatombokurutsisai chokwadi ndindi nacho. One thing chandaka understand muna Mwari. Mwari unodana vanhu vakawanda. Nechikonzero chakuti manzwiro nezvatinoda zvakasiyana. I'll give an example. Usati wanzwa vhangeri unotenderwa kutarisa mushumiri zvichida naturally. Handisi right uchindoona. Obviously handichazotaura wazvijaja kubva pamaonero. So God will also raise somebody wokuti ukaona unoti ando mabhishopu. Mwari vatizviitirei kuti uwane waungagamuchire kuti uponeswe. I always challenge people in this manner. Kuti unongwana kuti wedu ndiyakadanwa wedu ndiye chairi. Utarise wacho ari kunzi chairi akaberekwa 1975. Saka kumashure kwa vanhu vaifira maharaka. Inda Mwari wako ane pfungwa dziri shalo kudaro. Anourayisa vanhu achitemba mufundisi wenyu. Type ya Mwari wako ari wrong. Ndikutaura hai vako kubva kare nhasi namangwana. Munozara kune vanhu vasina kunzwa zvandiri kuparidza izvi vakaponeswa. Kwendinosienda 7 kai. Ngaindika zvindini nechokwadi chese. Saka sekuru wangu vachaitwa sei kudenga. Kana chokwadi chakazoya nemuzukuru. Kwadi ko vari kuGermany vanoita sei. Votora visa here kuti vaponeswe. Vauye kuno. Ivani mindset ya Mwari ari so international. Ane vanhu vazhinji vaanodana nokuti ane rudo. Type ya Mwari wakuti tikasapinda kwenyu takuwara inandi mude. Elijah akambowana mindset iyo. Zvikanzi Mwari ndini ndega muprofita wanyu ndasara. Zvikanzi haiwa I've got thousands. Vasina kupfugamira bhari. Vari mumapako. Vaitofidwa nechingwa nemvura naObhedhaya. So pamwe pacho hatizivane. Asi iye unotiziva. When you understand the kingdom of God, hauite jealousy. There is no need. Hatidanwe zvakafanana. Hatidanirwe vanhu vakafanana. Mumwe nemumwe mukudanwa kwake. Ane a law of attraction to a certain kind of people. Hakuna special. Hakuna best. Hakuna one and only. Never ever. There are many vessels in the house of God. Mumwe foshoro, mumwe spoon. Mumwe type itori kumarara inotoda foshoro chaya kuti vekoko. Mumwe anotilani vakauya varingoda spoon vaamukati. But one day I was in Cape Town a month ago. PaBnB pandaigara. But takatasina mugoti. Sandaida sadza. Takakwanisa kubika sadza nespoon. But unozvinzwa uchiridya kuti dai panga pane mugoti. Isadza but mugoti nespoon hazvifanane. But ukazvitarisa shape yacho zvo zvaida kuti fanane. Marizauti anozokuudza kuti tsano paida mugoti. That's why we are different, but called by the same God. Handina problem nekuwanda kwemachechi. Ndine problem nekuwanda kwedzidziso yenhema. Ministry of Education haisi worried nekuwanda kwezvikoro as long as syllabus is the same. Even my uniform akasiyana hazvina basa. Nyaka namazita ezvikoro anotosiyana hazvina basa. Syllabus. Sei maKristu challenge vanozachidhakwa chikanonwa doro kushabhini achicomplain kuti black label yenyu harisi bo anozati rabva kudheuta but tikumira pamba.
Black label yeku hotel, black label yeku Shabini, black label yeku Mkoto. My percentage ndiwayo is 5 nani? 5%. Someone wants to say no to percentage. Tatiriko. Chando sio mwaruni nyasha kuno pika. So tona ndiko ndi kujaja mu nari kunwa nasi. Because I was there. Echangani bisai koko. Inyasha. Inguwa. So mumane mumwe. Chunu chese chakanatwa na mwari munguwa yacho. There are people you judge today. Unozati po. Aka uraya vana achinziso. Aka tatsanu kuna mata achinziso. Watu kaenda kudenga. Wani watu bigwa. Kunzi wa Efeso wa Korindi. But it's not true. Yanga ni boya. Wakaro wanywa Galatia. Ani ngatori kumbeni wakaro wa huruma shuru zo zazife. Unengo chaudza mwari yatsana imaka ifeta mushi nenyaya yawa. So when you understand what the denga ndera mwari, and it's by grace with the safe, how it a problem. Hesioni no sedai, mapostora no sedai. Mwari kana atidila ne vanhu paakashenza Moses, gwenzi rakapfuta, paakadana Aaron, harina. But Aaron wanga atodanwa. Zvekuti Mose haagone kuvheka Aaron, kuti mukoma muri kuti mune calling, rakapfuta. Sometimes tinopano ma-standards according to nezvatakasangana nazvo. Yeti mwari pane mumwe nemumwe kana ari po akangorohwa akawira pasi ndokubva atonzi ndanoita basa. Po ndiye muapostora asina kumboteera Jesu but akarohwa kuti aite. Kovai muroverei munhu anorohwa kuzvigureka. Kuzvigure unorohwa ubvanzi wapinda. But po akarohwa akawira pasi. Ari pasi akati ndiani kuishe. That you understand something. Po airova. So mwari vakaziva kuti ndikamurova ndiri inini achatoziva kuti ndarohwa nashefu because maroero acho. That's why mukutorohwa akatova nechizaruko ari kuti ndiani kuishe kune mbama yashefu. Ndobva akaziva kuti ndinomborova but mugara pandiri kwapi. So akagamuchirika mwari nenzira yaaiandastenda iye. Saka tona Bible rinotorekodha rinyare kuti Jesu akazorwa mafuta nehure. Unopaona sei? Jesu wamasimba ose. Hunde. Sano kudenga kune nyaya. Kana meva ndikwanga chipa zvokudaro mutasangana nemama hure kuti mega mutatu. Isa munomuziva kushere munhu. Rabu chaiva chifere muJeriko. Chikawanirwa nyasha. Chikava tategurwa kwa Jesu. Chikatororwa chikava mulineage. Ndokuita kwaMwari. I always tell people kuti nyasha dzinonakidza aitirwa dzinobhohwa vamwe. Hello. Funga mazuva andaimwa ndine vandakatrena zvataita zvese kubva nanditori coach. Vazhinji vandakadzidzisa vakafa ina ndina. Ndopandakaziva kuti ndikahafe zvishuwa. Ndakanyudza vamwe. Nhasi ndaakushumira Kristu. Saka nyaya yekutendeuka don't copy. Saka akombozi rangu rinoti kudii. Anoenda kunotendeuka kumarondera akatoita bishop unari kutrena nje. Njenga na upenyu hwako kana mwari vataura upenyu hwako. Subscribe kwa $10 Kuti society inoti kudii. Ururu pane nyaya. Vamwe vacho vachatendeuka parufu rwako. Vari vakufinira kuita Jehovha wafa. Voparidzwa. Vobva vatendeuka. Iwo tinoenda uchiti genga rangu riri kuuya muchapesana. Life is so personal zvekudaro. Imi munogara kupi? So my time is done. Mvura. Ndoita $15. Munda makadyarwa mawheat, imo muine wheat. AMANN confusion. Saka muridzi ati let both grow together. Why? Because mukaenda ndozvitodiwa neNN. Saka uchiona kuti tine vanhu vari kushandira Mwari vasingashandi naMwari. That's why kune scripture inoti ndichavatendai kwamaitira mabasa enyu anani vaidzinga madhimoni. Nokuti kushandira Mwari
nekushanda naMwari zvakasiyana. Asi dish mune makuda 90 cm. Ndikauya ndikatsvaira marara Dish yacho munenge makuda rakakura 90 cm. Pay handipo. Munenge makuda dish rakakura 90 cm. Mutsvaira pamusiki ndoshoka. Vakashandira kanzura mushande kukanzura. Ndozviri kunzi naJesu ndichati endai kwamaitira mabasa enyu. But vaite ivana handitaidzinga madhimoni. Saka right. Uri kuona here kuti gift nekunamata zvinhu zvakasiyana. You can be gifted in deliverance. Watodzinga mweya yechina, but iwe wacho usinganamati, denga risingakuzive. Alright, pakanaka. Rudo rwaMwari rwakadai so. Unogona kutoitirwa chakanaka naMwari. Kwete kuti ari kusimbisa unhu hwako, but ari ngokuratidza kunaka kwamukadzi aibuda ropa. Akabata mukombero waJesu, akaporeswa. Jesu akabvunza, ndiani andibata? Iye munhu wachawana maresult. Kurati result haisi guarantee yekuti munozivana. Result yezviri kuitika, Samson akarara mumba mechifeve. Vanhu vakamumirira panze 12 o'clock usiku. Zvanzi akabuda mumba mechifeve, akatakura magedhi, akaenda nawo pagomo reHorebu. Anga aine simba. Iye achibuda musleepover. Kwete conference. Hazvina kuti Mwari vari kuti ramba uchirara ikoko power tokupa. There are times yekuti you are taking the favor of God as a stamp yekuti what you are doing is good. Wapedza kutovhara vanhu so mangwana utomuka uri mupenyu kutanga Mwari akuzvifarira. Tokuraramisa uri chivharo. I'm sure you understand this. Pane nguva yekuti tinoita zvakaipa, but hatisi kufa. Ende nyaya yacho kana ikatozivikanwa, kujeri kwacho hauende futi. Zvoda sekunge Mwari wacho ari kutsigira zvauri kuita. Gamba the goodness of the Lord, kunaka kwaMwari kunoda kukudhonzera mukutendeuka. Jesu akaenda kumba kwaZakeyo, vanhu vakakomplaina. Dai aisiwa kwemba kwemunhu haaenda, munhu haasi right. Baba vasiri right, vakawanirwa nyasha, zvinogohwa. Pane mumwe mudhara so, aiwa muZimbabwe unomuziva. Vanhu vanga vasingamufarira mudhara iye. Vaingoti dai afa, akasvika kumawaya. Asiri kufa wena. Vachingoti manje anoenda apa noitemba, manje. Mwari vakada munhu akamupa nyasha zvinogohwa. Saka nyaya ndeyekuregera kutarisa muwanhu. Iwe seduka munhu ida Mwari unamate Mwari. Mumunda maita mawiti, makuda maturity, kugona kudisena. Is this right? Is this okay? Why fake money yakafanana neoriginal? Zvinotoda anoziva original kuti azoziva kuti ifake. Why nokuti ifake inotomboseculatawo musystem. Vanhu vakaudzwa type yaMwari ane hasha kuti zvauri kuita uchatsva dai wasiya wauya. That's wrong. Hazvinzi siya zvakaipa uya kuna Mwari unokupa simba rekusiya. Nokuti ukazviti ndichasiya zvakaipa ndega, kana watozvigona watomwari. Nokuti iye tsika yake kuti pautera hwedu ndo paanotipa simba rake. Sandati wese unonzwa achitaura kuti handidi kunyengedza Mwari, ndiri nezvandinoita zvandotoziva ndega, saka ndichazoenda kuchechi right. That's wrong. Hauite right outside God. Unoita right wauya kuna Mwari anokuita right. Why nokuti ichurch system yakakudaro. Pane mukomana aida kupinda muchechi kune all night prayer. Mazuva ano kuchechi kune mamonya. Saka akaonekwa achishuta fort kana tikakasitaba ada kupinda. Zvane mamonya ingomira. Uda kuvhiringa church tabona uchiputa. Vari pa conversation yekudzivisana. Mukati makashedzerwa prayer. Ngatinamatei. Ndokubva vanzwa munamato womukati. Vanhu vari mukati vachikumbira regerero. Baba tiregererei. Pamwe padho vari kunzi hamupinde. Mukuregerwa mukati. The door is still open for anyone to be saved. No, ukawarirwa nyasha dzekuvakareka. Hauna right yekuvhara door.
ukariverenga zvakanaka rinoti Noah akapinzwa naMwari mareka akanzi pinda, and the Lord God closed the door, which means une nyasha dzekuvaka areka hauna right yekuvhara door. Why vamwe vanogona kupinda vasina kuvaka? Ipapo life ndopairi stubborn mbichana. Saka Jesu akati kune mbavha tiri kuenda, mbavha yaneta kubira vanhu ukaenda kudenga zvobohwa, nokuti tiri kutotsanya tichinamata kuti tiende kuna mutsano vaiba vakatoenda. It sounds as if it's unfair, but what chinonzi grace, nyasha. Vakuru mumunda maipo, enemy zvayakuita mazuva ano yakudyara futi zvayo, ende zvaenemy zvaida kutofanana nezvakadyarwa nemuridzi wemunda. Matesi newheat igrass family. Ukasaona zvakanaka ungatopedza wheat yacho yeshe. You know what our real enemy is? The devil, not another church. Jesu paanoti ndakatumwa kumakwai ekwaIsraeri akarasika, arikuedza kutaura kuti kurasika hakuna kuvaita makava kana mapere. They are still part of Israel. Saka vanongoda ngoziviswa chokwadi, but they are brothers as well. Saka ndinoona kuti kana usingapinde kwedu hauna mati, kana usingapinde kwedu hausi serious. Why? Because church chaiyo topinda Saturday. Sorry, it's a bit sensitive, but I'll explain something. 7th day, no Sabbath, yes, Saturday. 7th day, kunamatisa Mwari. Haibve pakalenda. Why? Ukaerenga bhuku rako raGenesis, Mwari vakatanga kusika nyika on the first day, vakazorora day 97. Ukariverenga musho usingamhanya, havana kutanga musi weMonday, vakatanga pavakatanga. So he's 7 yaMwari. Okay, calendar. Kutaura zvaMwari kwete zvevanhu. On the first day Mwari vakasika, 7th day vakazorora. Is 7th day ipi yaMwari, which is a revelation, not a day on the calendar. Danger yet day. Vekuaustralia izvezvi vatopinda muThursday, isu tiri muWednesday. Saka tikaita zvemazuva tinonyura. Ndokana ndanyura tonyura. Anonamatwa mumweya nemuzvokwadi otoisa kalenda pasaidi. Kana yekalenda uchiida iwe uchitenda futi bhaibheri, rega ndikubatsire kubva mubhaibheri racho. Joshua hondo yanetsa paGibheoni, akati zuva imbomira, rikamira. Saka Saturday yakatoitwa temper week. Pamwe yatofriday, kana kuti yatosaka, kana uchitenda bhaibheri kuti zvirimo ndezvechokwadi. Joshua akati zuva mira, handizoti rakamira maosi mangani. Saka kalenda yedu yakakanganiswa naJoshua. When bhaibheri lako unoona kuti Saturday. All right. Mbavha pamuchinjikwa naJesu iri kunzi tichaenda tese paradhiso on a Friday. Iri kunzi uri kutoenda kudenga kwacho, haina kubata Sabata, yakabata muridzi waro. So mushonga mukuru, our rest is in him. Ukashaiwa Jesu ukabata Saturday, zvikwambo zvinokurowa Saturday unotozorodzwa naKristu. Handisi kuti kuenda kuchechi iri Saturday kwakaipa, kungoti kunamata kwako kukava paday kwete parevelation yaKristu kunoita wrong. Why? Nekuti une vamwe vanhu vautotadza kuparidzira Jesu, vauchaparidzira zuva racho. Timonamata here chingani, what is Sunday so? Havati unonamata ani? Chingani. Vhangeri haasi mazuva, vhangeri ndiKristu. Whether Friday, Monday or Tuesday, ukagamuchira Jesu unoponeswa. So izvozvo kana makawirirana kuti yedu ndeSaturday, haisi problem kana and hamusi wrong. Chinoita wrong kuparidza day muchisiya Kristu. Why? Because Matthew 11:28, uyai kwandiri makaneta makaremerwa, ndichakupai zororo. Haana kuti vakaneta vakaremerwa, mirirai Saturday. Iye ndiye kuzorora kwedu is our rest. Vakuru mukashaiwa Jesu mukabata chechi nemazuva,
hazvifambe svika mabata matenda paari anoponesa. So it's not about church, it's all about Jesus. Yaunopindayo iri right kana uchitenda muna Kristu. Una handidi matransfer kai. Wapedza kuparidza sosa muribata muri kupi. Makabatwa nani ndo pane nyaya. Akandibata nhero ndiparidze kwete kwatobata. Why? Because mwenguva uri pano uri kufamba unogara kuchinhonyi yedu haiko uchaita sei. Ndakugona kupreacha in international court. Asina problem nedenomination. Ane issue yepaCalvary kuti munhu akatenda aponeswe chete. Unotogara kumuzarabani ukagamuchira Jesu pano anoenda newe. Mapfungwa ako ndekuti machi Sunday totozouya sei kuti mari dzebva kunetsa. Ina mwari wako bva adhura kudaro kuti Sunday ega make sure. Vanza mwachipupura muchechi wana katomumbira maoko. Vanza hamba dzangu nandiri kumokwe for 6 months nebasa. Anobvira ndatombonamata because hakuna yedu. Notonamata yenyu. Mwari haagwere kugokwe ariko but vanhu vakatrainwa manje maindi dzavo kuti vangonopindira uri kuhwisi wapanduka. Kupanduka kudzokera kunyika. Ndana problem nechechi kana. Unaona ndowana chitoshumira kumapostori kumasowe. Pauri wewe mapostori akaipa kwete kuna Mwari pauri wewe. Itakura noberekera tudzazvo zvakazi. Kuti Roma isi serious, Roma ina mate. Shikanda tozokura. Naona kuti aiwa chinonamata isi chechi vanhu. Jesu paakataura nyaya ya Good Samaritan. Unazvara kuti vaSamaria vaititwa sembwa. Vaidzi vanhu kwavo vaJudha. But Jesu ndokubva ati kune muSamaria akanaka. Haana kunakira imini, akanakira iye. So iyo imanje yokuti hauna waiwa problem yako. Hauna kupindwa na Mwari, wakapindwa nechechi. I remember one day ndichiparidza panapa 2009. Somebody akanibvunza ndapedza kuti munobata muri kupi. Ndonataura chechi yandaipinda. Mafariro akaita. Akanzwa kuti mwana wekwedu kwete kudenga chechi kwawo. Unyatsoona kuti vanhu vane mindset inokotsana nedenga racho. Kusvika aziva kuti ndinopinda kupi ndobva achanyatsofara. Kuti ndewekwedu ndazvinzwa matauro acho. Ani nani anotenda maari anoponeswa. Haisi chechi ndiJesu. Muponesi wandiri kushumira neni wakandiponesawo. Chechi yakanditadza. Isu taita zvinhu tiri muchechi kai. Ko chechi haitadzise munhu kuita ka. Warning neempowerment zvinhu zvakasiyana. Kunzi usaba kutadzise kuba. Unotarisa woba iko kukuba kwakaipa. Unotya vanhu kwete murau wacho. But Kristu akava mauri hauite. Ine mudzara anga ari very strict takurira kuZayoti. Anga ane mutemo wokuti ukangorovha kuti church Sunday sadza udye. Sandakaipindira sadza nguva refu. Anga ari tyike kwakatisvika. Ende muchitobva kuchechi one Sunday aitobvunza kuti wanga urimo here? Right, raparidzwa rekunzi kudii? Otozati sadza riye rinopotsoka. Tine vamwe vakaenda kuchechi yotera vasikana vavo. Vamwe varume chavanotopinda chechi ndo chechi yaMagava. Moyo wake hausi convinced nekunamata Mwari. Ane masystem nezvinhu zvaanotevera. But hazvigone kukuponesa. Iye ndiye anoponesa. Hauregere chakaipa nekuti unopinda chechi. Unoregera chakaipa nekuti mweya muchena ane ushe mauri anokudzivisa. Saka uchiona unogona kutoenda kusmall house wotoramba nguruve uriko. Ko chechi yenyu haiti ndiwe uriko. Vanti modzaibatwa ndekusmall house tinde kudzenzi kundigowa zanzi vanti ndiwa kuchechi. Zvechechi arinyatsorova. Vamwari ndo zvakasiya.
So confusion iri mumunda. Muvengi ari kutozviziva kuti nezvokwadi rinotoparidzwa. Vati kuti vanhu tivaconvince vabve ikoko. Handei musame field. Baba mazuva ano chatoipa harisi power. Why? Because unogona kubva ikoko uchiuya kuchechi. Chaipa ichechi yekuti unopedzera usana mati nekumwe kushumira. Haisiriyo. Yes, that church can be wrong. But chinhu chisingaite wrong ni Jesu pamutima. Unoziva kuti kune vanhu vanodiwa naMwari vanopinda chechi yausingadi. Ndokurwadza kunoita Mwari anorwadza. Usingazive Mwari anorwadza. Kunza Jona atumwa kuenda kwaaifanirwa kuenda kuNinive. Uyo rodi kuTashishi muboti. Vakomana vakamukanda akaenda futi kuNinive. Ariko apedza kuparidza akakomplena. Ndaizviziva Mwari ndoda kuvaponesa. Mwari anorwadza. Anoda type yaunozoona kuti aite. Why? Because anoda tese. Nekusandifarira kwaunoita nekusakufarira kwanoita anotokuda. So we need to practice love. Why? Because denga rinorwadza. Unosangana netype isiriyo. Munhu akuita rough steering akatendeuka mune muri mese. Neakakuroya ukashaya basa for 10 years akangotendeuka unoona kumana. But Mwari maitire nyaya. Munhu akandinyudza uyu. Hakuna kumira musha. Saka unotofanirwa kupractice kingdom life panapa. Kuva nerudo nevamwe. Even wasingapinde chechi yenyu. Ndaita kukudzira kuti munhu wese anofanira kupinda kwedu. Kana ndaparidza munhu wese ngaapinde kwedu. Mwari vakatondidzidzisa kuti hatidaro. Kune vanhu vasingafanirwa kugamuchira zvandiri kuparidza. And havasi wrong. I'm not designed or wired to teach them and accept. Vashumiri vadzidzi vaJesu vakawanda. Vakaenda vakaparidza vakawanda. Kuwanda kwevafundisi, kuwanda kwemachechi kuna Mwari story ball. Kuitira kuti mumwe nemumwe awane yake. Ndiyo ndoona kuti machechi achawanda, handizoti ndopinda ipi. Atowandira kuti uwane yako. Vani watu wamonita zvemari, inandidi zvemari, unonopinda pasi pemuti. No rent. No chair. Hauna kana sendi rinobuda. Handiri kurapira zvemari. No rent, no chair, no PA system. Enda ukati pamwe ndaputsi yakanaka vanobvisa futi. Unoita yako unoiwana. Kwa challenge ndinazo inyaya yevakati kune dzinotora 4-4. Ende waiko unotenderwa kutopa futi. Atoda zvesmart dzako. Wafana kushaya. Amachechi aziyawandisa handizoti ndopinda ipo. Ukaona kuti ushaya kupinda dzichiri shoma. Pane fanirwa kusuta zvako izvo. Wachinzwa kunaka nekuita kwaMwari. Unoenda uchiendera izvozvo. But ukasangana naye haurambe uchiita izvozvo. Saka yakati kumukadzi akabatwa achiitwa ufeve. Vanhu vauya naye vaiti nhasi takubata. Takuenderwa kuna Jesu wacho straight. Jesu anorwadza baba. Akabatwa achiitwa ufeve akaregererwa. Kwete zvemakuhwa vakatobatwa vachiita vakatoita kuzhua toza vangari tuka vakazhua vakati vanhu havasi feya. Ishe takubata mukadzi uyu achiita ufeve haiteka murume ari kuri ufesi wawo kuna anoita zvemafesi vakadi kutakura vese vari tu vati vakangozhua one victim vakati nhasi Jesu anokugadzirisa. Chakanakira Jesu haakupikise, anokubatsira. Haana kuti musamuteme. Akati ndakuisa order pakutema vasati vatadza kumberi. Jesu aingoda order yematemero. Kuti vasati vatadza uyai kumberi mutange ukanda tiite basa. Zvinotaridza kuti vanga vamubata
but iwo vane dzavo. Ndatika kemu kwekubatana. Tikanoda kubata zvinoita sanguyo ndiwo mutatistereki. Saka tona mushumira kati ningakaipa. Ari kukuzivisa zvevanhu ivavo zvake hataure. Kuti hakuna mushumiri waunoti ari right. Vanoitwa right naMwari uye nenyasha. Waunoti ari right hamusive nyaya dzake. Because hadzitaurika. Anotaura dzedu. Taure kuipa kumtamana wadana naye. Taura kunaka kwako wewe wauya. Manifesto wako ana mali wewe uli sakana wima. Shuka ibo fanya kati kuchinga sawu. Kuti kuna mchingo lari wa mwiko totapi. Kabla imakanyara. Mutapi. Ando utapi na wauya kwa uli. Sino kuna nasiga kesho. Kuna tabaye basi. Saga kano katapi sasa mwana wako. Dai mara tuanira nyasha. Iwe fageri nokusunungura kudayo. Usalambo chita andidi kunyengedza Mwari. Ichazoenda kuchechi nda right. Kuchecha kudiwa ari right. Ndokuna Mwari ari right. Ari kuda vatadzi kudaite right. Wakapi watapi ya Mwari asiri wema wits. The good God is a God of love. He accepts you as you are and he can cleanse you. Utene wakafanana ne magnetism ability. Spoon inogona kutoita se magnet. Ikazvitendera kuyayomba kwane magnet for a week. Ikabviswa pamagnet inobheva se magnet iri spoon. Pane transfer of magnetism power. Ndo zvakaita uchene. Mwari anoti be holy because I'm holy. Saka winde holy usina kuya pari kuti akunatse. So hell is not gospel. Nizivisa. Mtanota kune moto. Hauna mata nokuti unochika moto. Unona mata nokuti unoda Mwari akakuda ane rudo akakuda mwana koma nawo akakufira. Love must bring you to Jesus, not warn you. Kumachechi vatakazara. Omwe takapindire kuti uyu akatunga vanhu vatisingafariri. Mazuva atakaona bhora last week. Kune vanhu veArsenal vaisapota kamwe katimu. Madi. Kaitamba neMan City. Hello, Madi. Vanga vane common interest. Vaita kuti vanoda katimu ikako. Saka unogona kuunganirwa nevanhu vasingade Mwari. Vati vakafarira kuti wakatunga bishop ningi na prophet. Kana vakarisa vakakukomberedza vacho havana kutomboponeswa. Masapota hasi mabeliever. Masapota. We are not looking for supporters. We are looking for vessels, believers who can be saved. Whether wapinda kwedu kana unakupinda kwedu, it's not my deal. Iya akakupinda, it's done. Sautona ndinangoentara kuipa kwa imwe church nokuti yeduwo futi ine nyaya dzayo kungoti hauipinde. Isu tiri kototozoti tikushupa nawo futi mukati. Hapana time yekuadvaisa church kana kuadvertisa munhu waMwari. We preach Jesus, not any man. Iyeyo akazoita timwe nyaya wakamutenda unofa. And the warning yangakupi, panoti munhu pane nyaya. A man can start on a good note and end on a bad note. Ask John the Baptist. Akati achiona Jesu, akati iro gwayana rinobvisa zvivi. But paakasungwa, akati endai munomuvheta kuti ndiwe. The same John ari kuratidza vanhu Jesu. Anoudza vanhu. Hello, Madi. A pastor, a preacher can start on a good note and end on a bad note. So if your trust is on men, I'm sorry. I'm sorry.
social media. Shipe time uone. Unazoitwa ya bishop ukapera pao. All right. Ai wacha mwari. Ndari kamtira mu. Umecheza tena maana kwa cross sea. Right tungamirwa neshongo ekore. Right tevera mwari. Chakapa right pita kumura. Right tevera mwari. Kutera mwari unoyambuka. Kutera mwake unonyura. Let me pray. Father, we thank you for your word, thank you for speaking to us. Gatara kwa matam, gatara kuna kanekura mapenyo. Lashitwa, kutimwara kwa pa Yesu. Unowada wakadaro kutoyo kamuri, timushandro upenyo wao. Mashita na kutara kupenyo wetu. Musita la Yesu Kristo Nazareta. Amen. Amen. Mama tangu, God bless you so much. While we train, always meet